zvinoshamisa zvacho zvaanoita mwana ndo zvekuti ukamutuma anogona kungoenda otoendera futi 2-3 days asina kudzoka. Andanototi ndakambopisa tsoka dzemunhu ndikaita dota racho ndikabika sadza ndikadya. Mwana unoba iyeye, mwana uyoye unoba zvokuti zvimwe zvacho handichaoni kuti nevandakagarisana nawo ndinogona kuwirirana nawo. Afanike mazano ntonyara kana kuti udze vanhu kuti ndonza Isaya zvicho. Dai munhu yatoita sei dai akakotongohemwa zvake zvakangopera nezvo. Munhu afana kunge kanza kakandwa kana muasidi. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe tiri kukurudzirai kuti muite subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa kuti channel yedu irambe ichikura. Toda kuramba tichikutendai vese vakasubscribe uye vese vanoona nyaya dzedu panapa kuma comments amunoisa ku comment section tinoaona. Tinokutendai nekuramba muchitikurudzira. Kutanga kwegore rino iri nyika ino yese yakadengendeka mushure mekunge vanhu vaurayiwa sehuku kunzvimbo yeGuruve pachizosungwa murume anonzi Animal Zvitsva. Iko zvinezvi Animal Zvitsva ari muchizarira kutaura kuno anotofamba nemadondoro nokuti musi waasungwa akapfurwa gumbo nemapurisa achiedza kutiza. Iye zvinezvi Animal akatongwa nedare repasi reMagistrate Court avo vakamupa 89 years nemhosva yekubata chibharo, mhosva yekuedza kuuraya uye kubira munhu akapakata inova robbery. Nhasi uno tiri muno munzvimbo yeMvurwi uko tauya kuzoona vakambenge vari vatezvara vake, baba vemudzimai waakarambana naye vaine vana vaviri. Kuuya kwataita nhasi tichitaura nababa ava inyaya yekuti vari kushushikana kuti vodii nekuti vari kuedza kuti vana vaAnimal Zvitsva vaende kurudzi rwavo, asi vanhu ava vari kuramba kutambira vana ava. Sekuru vanoti mwana waAnimal Zvitsva mudiki mukomana ndiye avakanga matemukanwa nekuda kwehunhu hwaari kuita. Ari kuita zvinhu zvisingakodzerane nemwana wezera iroro. Mwana uyu ari grade 3 anotonzi akambodzipa umwe mwana sekuru vake paukama hwavo akadzipa sekuru zvekuti dai pasina vanhu vakuru zvimwe vari kutaura zvimwe. Sekuru vakumbira kuti kana zvichiita hazvo hurumende itore vana vaAnimal vakwanise kuchengeteka nekuti kunyangwe yezvinezvi havasisina chivimbo chekuti vana ava vakaenda kumusha kwavo vanonogara zvakanaka. Baba makadini henyu? Tinofara makadi zvinyama. Ndimi vatezvara. Imimi mukwasha uyu Zvitsva makamuona here asati asungwa kana kuti makatozoziva kuti ndiye ngari mukwasha wenyu makumono pachivhitivhiti zvaakuitika izvi? Ini Zvitsva ndakamuona mushure mekunge asungwa. Kubva vachipanana nhumbu nevana vakaita handina kunge ndichimuziva kusvika ndazomuonawo pamapictures nemafotos mushure mekunge wanzi ravabhinya. Saka makanzwa sei uye ndiani akakuzivisai kuti ndo mukwasha wenyu akanga akarora mwana wenyu? Chandakatanga kuzivana chinhu chokuti ndakuindisa vana ava kuchikoro vakasiyiwa nemwana wangu. Ndakaona vachinyoresa kuti Zvitsva. Saka mushure mekunge akutsvagwa paaifamba achitsvagwa paya ndopandakarealiza kuti kuvana ava zvavari kunzi Zvitsva. Ndobva ndachizofonera mwana wangu kuti iwe munhu ari kunzi Zvitsva uyu ndiani pamasenema ane vana ava. Zvikanzi baba handaunge ndakutaurirai kuti ndo mukwasha wenyu, ndo baba vaAlice naTA. Saka ndokuti ndizoziva kuti ndo zvanga zviripo mushure mekunge ndabvunza mwana. Vana vaiziva here kuti ndizvo zviri kuitwa nababa vavo nguva yese yavaive muchigara navo? Vana hapana chavanga vachiziva sinzi vari vana vadiki. First born yake iri grade 5 of which zvinyangu kwamutaurira unoona kuti unenge asingambozvinzwisi kuti zvinofamba sei. Saka iye wacho ari kutonetsa iye hapana chaati atomboziva. Handina kushuwa kuti vanomboziva kuti ndo zviripo pakati peupenyu hwavo neupenyu hwababa acho.
Zvichida baba mungade kutitsanangurira zvakaitika kuti mimi muzinge muine vana iko zvino izvi nekuti vana havasi pana mai vavo. Ya mushure mekunge mukoma wangu afa, ndini ndakasara ndisa baba wemusha. Saka ndasara ndisa baba wemusha, vana vakamboinda kuna mai vavo, hanzvadzi nehanzvadzi, ndoko vakazonowanikwa. Awanikwa ikoko ina handina kuziva kuti wakawanikwa pokutanga. Achizowanikwa naiye unonzi Enimo Zvitsva handina kuzviziva zvakare. Saka indaingoti vana vari kuna mai vavo. Mushure mekunge hanzvadzi yacho yazoshaika kuSouth Africa, ndo pakazoita kuti tisangane. Mushure mekunge ndanotora hanzvadzi yacho kuSouth Africa ndichiichengeta kuiviga pachishona, ndokubva azouyawo hanzvadzi ane vana ivavo. Tikaichita matare ekuti wainge akuchema kuti haazokwanisa kuchengeta vana ava, ofuichi vana ava yanga yatova mhuri yanga yati wandei. Saka semhuri ndobva tatendera kuti timuyamure nokutora vana ivavo vese. Ndo paakazosiya vana ava achiti ndakunotsvaga kunoshava kuHarare. Saka ainda ndo pakazosimuka nyaya yokunzwa kuti kwaita mabhinya kuGuruve. Tichizonzwawo kuti ndizvitsva, tichizozivazve zvakare kuti ndo baba vevana ava. Saka kubva ipapo tatakagara zvakanaka, hapa pasina dambudziko. Asi mwana uyu zvakangozotiwo after a long time ndokuchitanga kungoita zvinhu zvatasingachanzwisi kuti unongobuda pamba achitiza, ukamutuma hadzoki, wazonzi wazarura kwakati, uye kuita zvinhu zvisingambonzwisiki nemhanda anokutonetsana nevamwe vana vadiki achivictimiza vamwe. Kunyange kuchikoro unogona kungobuda kana mukilasi achiinda kwaanoinda zvisiri zvokuti unoratidza kuti mwana mudoko wakafanana neiyeye. Saka ndo zvandakazoziva inini kuti vana ava patova nedambudziko. Mushure maizvozvo ndakazoda kutsvaga kuti vabereki vevana ava vanowanikwa kupi. Ndakatora mukana wekuenda through police, ndikaenda kwaDispo Guruve ndikataura naye seID ndichifungidzira kuti since payanga ichiri kufambirwa namai Mnangagwa paya ndaigona kuwana information yokubatsirika kuti vana ava ndatoona kuti handigoni kuramba ndinavo, uye ndakagara navo since ndichiona maitiro anga achiita mwana uyu haatandariki naye, hazvifadzi, unogona kungokaruka apindana nedzimwe nyaya dzakaoma paupenyu hwangu. Saka indokuchiona kuti zviri nane ndinunure mwanasikana wangu kuti ava vana ava vadzokera havo kupi, kumusha kwavo. Ndokutanga kutsvaga, polisi yakangonditi indai kwaMambo kana kuti moenda ikoko Guruve. Inini semunhu anogara kuMuzarabani ndakaona kuti ndiinde kwaMambo handina nguva yekuita izvozvo nekuda kwekubatikana kwebasa. Ndaifungidzira kuti polisi ichatora mukana wokumbouya pagiraundi yombotaura neni, ndo vaizondibatsira kutsvaga vanhu ivavo. Saka handina kukwanisa kuwana mukana uyo kana kutaura nepolisi kusvika palevel iyo. Ndakazofonera vanova ndo vaiti vatete vacho, ndakatsvaga nhamba. Vatete vacho vakambondiporomisa kuti vaizofana uya kutora vana. Takagara wiki yokutanga, wiki yechipiri, ndakuita follow up kuti ko imi munoramba makanyarira nemhaka yei, zvaita sei, munoda kuti ndiita sei? Vakazondipindura vachiti inini ndakanga ndiri kuda kuuya, asi vana baba vavo ivo vana tete vavo ndo vaiti vakazoti iwe ukainda ikoko ukanopondwa. Akutaura neni pafoni. Ndakamupindura kuti ndinogokupondai kuti mune maita sei. Haana kuzvinzwisisa, wakaramba akamira ipo pachinyaya yokungoti ndinogona kupondwa. Kusvika ndamupindura ndikati tinogona kuenda kuMuzarabani ZRP ndonokupira vana venyu ikoko. Iye akaona sokuti zvaizenge zvisingachaiti kubudikidza nemhuri dzake, uye wakazobudisa mashoko ekuti kana mukange makutora matanhe iwayo, kureva kuti hama dzacho dzinogona kunge dzakutovaramba vana ivavo. Aitsanangurawo maererano nezveukama hwavo nazvitsva nevanhu ivavo vanoti vana baba kuti ukama hwacho ina handigoni kuutsanangura, but kwaitsanangura sokuti vanogona kungofuma vakatoramba futi kuti havasiri vana veropa ravo. Saka nekudaro ndakadzidzisa hama dzese kuti ndo zvimiro zvapa vana vandinavo, asi handichisiri kukwanisa kugara navo nekuda kwezvikonze zvemukomana zvaari kuita, uye kuti ndirambe ndakanyarara hazviiti. Kusvika ndakazoudza mai vacho vevana ivavo Alice naTaa kuti ndo zviripo,
ndo pakazondiudza kuti baba ini ndatoshaya kuti ndingaita sei. Hurumende dei yapindira kuti vaone kuti vana vangachengeteka sei, kusvika akazouyavo kunemi vemedia kuti ataure, kusvika mazondifonera, kusvika iye nhasi tisangana, ndo nyaya yanga iri nhoroondo ndinayo pamamiriro evana vazvitsva. Mati imimi amuna kutoziva kuti akanga akawanikwa nazvitsva zvichira kuti zvitsva haana chaakabvisa pakuroora mwana wenyu here? Hapana kana chimwe chete, kana kuziviswa hako. Kana iye mwana wangu kuti andizivise kuti baba kuno ndakaroorwa papasina. Ndoda kudzoka panyaya kuti pamakaziva kuti zvitsva mhondi yanetsa mukati menyika yeZimbabwe ndiye baba nevazukuru vamuri kugara navo, makazvigamuchira seimi? Ini ndakazvigamuchira sokungoti zvinowanikwa, ndichitotiwo zvichangoperera kuti izvi ndezvekumhuri yavo, ndisingazivi kuti nevana vandanga ndatobvuma kuti ndichengete panozoita challenge kana kuti panosimuka dambudziko. Pakatanga nyaya iyo ndo pandakaona kuti zvichaiti kuti ndigone kuramba ndakachengeta vana, handichakwanisi kuramba ndakachengeta vana ivavo. Mati mukomana ari kunetsa ane makore mangani uye ndezvipi zvinodonongodza kuti ari kuita ichi nechichi zvatisingatarisire kuti zviitwe nemwana wezera iroro? Mwana uyu une makore, ndingangoti makore ndingakanganisika hangu, but ari grade 3 so far. Saka zvinoshamisa zvacho zvaanoita mwana uyu ndezvekuti ukamutuma anogona kungoenda otoendera futi 2 days 3 days asina kudzoka. Akauya pamba kuchikoro unongogona kuti kuchikoro unenge achingonetsana nevamwe vana zvokungorwairwa zviya izvi. Kana kuti achateerera zvokuti mwana ari kuchikoro haachagoni, anogona kutopinda mumba kunorara omuka wotozonzwa kuti akazosvika kune rimwe village achida kutoba zvokutoba. Mwana unoba iyeye, mwana uyoye unoba zvokuti zvimwe zvacho handichaoni kuti nevandakagarisana navo ndinogona kuwirirana navo. Saka ndandine nyaya yekungoti dei anga abva ainde zvake kumhuri kwake. Baba, makambogara pasi here nemwana ndochekutanga mubvunzo wangu wekutanga kuti munzwisise kuti dambudziko rake ndere, kana munzwisisewo pane pfungwa dzake? Chechipiri, sevanhu vechikuru makambofambawo here kuti muzive kuti hazvigoni here kuti zvigadzirike kuti wadzira wakadyiwa nababa wezvakadyiwa nababa usaende pamwana? Nyaya yekufamba, regai nditange nenyaya yekufamba. Ndakaona inini mwana wangu musikana ndiye wakambenga atoti baba ndandichikumbira kuti ndimbofamba nevana ava. Ndini ndakatomurambira ndikati vana vako havazi verudzi rwekwako, kana zvichinogadziriswa zvinogadziriswa kumhuri yekwazvitsva kunova ndo kune hama dzacho. Ndo chokutanga chandakamurambira, ende inini handifungi kuti ndingaona nguva yokufamba nevamwe vana verumwe rudzi neropa rorumwe rudzi. Zveko ndikanozviudzwa ndinozviudza ani. Saka ndakaona kuti hazviti, ende plus nyange kuti ndigare nemwana iyeye handigoni kugara nemwana iye unogona kungobvuma zvepamusoro kuti ndataura ndazvinzwa, but zvisiri munjere dzake kana kuti asingaoni kukosha kwekutaurwa kana kwokutaura kwendinenge ndaita inini. Saka ndakatongoona kuti izvo zvakangokodzera kuti zviitwe nevabereki veropa rerudzi rwake. Mataura nyaya yekuti anorovana nevamwe kuchikoro, tinoziva vana vese vachikura tsiva dzinowanikwa kuchikoro. Pane here zvekuti munoti zvichida tsiva yacho ka hatichainzwisisa akuita zvimwe zvekuti unototi izvi zvapfurikidza mwero izvi? Ichokwadi, nokuti kana nyangwe dei vana vachirwa pachikoro haungagoni kurwa nevanhu 3 kana 4 pazuva ka. Kari pasvondo wonzi watorwa nevanhu 2, tatoona kuti hazvisisi zvekurwa zvako, but uku zvaane kamwe kakuita kasiri normal kusaizi yemwana wakafanana iyeye. Tanzwa mai vacho vachitsanangura vachiti mwana uyu akatombodzipa sekuru vanove mwana wenyu mumwamabereka mudzinza, akanga atopotsa amuuraya. Hungu ichokwadi, kasekuru kadiki kokuti dei panga pasina vanhu vakuru akaitopedzisira katokanganisika. Saka ndo patakatongoona kuti haasi mwana wokuti unochengeta kana kuzosiyira vamwe vana vari pasi pemakore ake, unogona wana waitirwa zvimwe zvisina kumira zvakanaka. Muri kutaura kuti ndakavati uyai mutore vana, imimi makashaya simba here
rekusumudza vana kunoti ndauya nevana venyu ava, kana kuti semunhu akanga asina kukurorerai muri kushaya pekutangira asi muchiziva zvichiva kunzi vana ava ndevekwazvitsva, vatori nemabhethi akanyorwa kunzi ana zvitsva. Chinhu chandakatanga kuda kuziva ndechekuti zvaanonzi une hama dziriko ngadziuye inini sababa ndiri pagiraundi ndine nyaya yandaida kutsvaga zvakadzama maringe nekurarama kwavo, ndo paizova nefainal yokuti ndaiziva ini kuti vana ava vanonochengeteka here kana kuti kumusha kwavo vachazonofamba sei, nokuti mwana wangu semunhu wakabereka anenge akuda zvekuzoziva kuti vana ava vari kumboraramawo sei, nokuti mumashure bheki pandakataura navatete vacho vaitonditaurira zvezvokuti through phone hanzi zvakamboitika mumashure umu vachangoseparata vakanga asiya vana pamba ipapo pati vakazonopanana vana vavo kumapurisa zvakare, kureva kuti kunenge kusina ugaro hwakanaka manzwira andakaita. Ivo vatete vacho ndo vaitotaura kuti vakazenge vakundisungisa mwana wenyu, saka pari zvinezvi kana iye kana achingoda ngawe nevana vake ega. Saka indobva ndanyatsoona kuti handingagoni kuti iye mwana wauya kwandiri achiti baba vana vandiremera ndikomudzosera futi vana kuti ndanawo vega, ndakaona zvisina kukwana kwandiri. Saka ndandiri kuda kuti vana kana vachibva muruoko rwangu kureva kuti mwana wangu anenge aripo, tatenderana inini nemwana wangu kuti vana vari kuinda kwakati, kureva kuti kana kwavanenge vachigara kwavachazoinda mai vake vacho vachida kunovaona vanoziva kuti vana vari kwakati. Inini kana ndazoshuvawo kuti ndoda kunoona mazukuru vangu ndoenda ikoko. Baba, animal zvitsva asati apinda mukati memaoko emapurisa, munhu anga ari capable, anga ane maoko maziso, pfungwa dzese dzakakwana dziripo, haana kumbofera akaita hanya nekuti achengete vana vake kana kuti atarise welfare yevana vake. Munofunga here kuti vana vakaenda ikoko ivi hama dzekwazvitsva dzine zvazvinogona kuita kuvana kana dzichangozosiya vana voita mombe dzemashango? Awo ndo mashoko makukutu andakadzidza mushure mekunge ndataura nehama dzekwazvitsva. Handina muono wakanaka pamusoro pekurarama kwemhuri idzodzi. Zvakutondipa inini kuti ndifunge kuti havana ivo havafaniri kutomboenda kumhuri yekwazvitsva zvakare, nokuda kwokuti mashoko anga ari kutaurwa nevanhu vekwazvitsva. Ukanzwa munhu aitaura kuti vana ivavo vanogona kutongorambwa kuti hadzisi hama dzekwazvitsva, zvine muono kwandiri kuona kuti vana ivavo havana munhu unogona kunovagamushira, zvokuti inotova challenge yokuti dei kwaigona kuwana hurumende kana mumwe munhu social welfare inokwanisa zvayo kuti igone kutora vana ivavo zviri pamutemo, vochengeteka zviri pamutemo, nehurumende ichiziva kuti vana vazvitsva vari kuchengetwa apa, nezvikonzero zvokuti ivo kwachavo kumusha kwavo vanogona kutorambwa vana ivavo. Ndo maonero andakaita. Sokuona kwenyu baba, uyu vana ava vari kurambwa vachinzi mwana wenyu akaita gumbo mumba gumbo panze here, kana kuti havana chokwadi chekuti vana ndevaanimal? Chokwadi chokuti vana ndevaanimal vanacho, asi vari kuti animal wacho hameno mainformations ekuti hanzi wakatora senemu yekwana mai here kana kuti wakatora hameno mamirire hanzi unonzi animal ane senemu yake chiri serere. Saka hanzi haaziwokwazvitsva. Saka vandiri kutaura navo vachi ndovekwazvitsva ndo vangu vatogona kunyatso kutsanangura kuti animal unombova mwana wokwani, zvakatora senemu yekwana sekuru yokuzvitsva kwake chaiko ndekupi. Saka inini izvozvo handichagoni kuzvitsvaga, zvinenge zvakuda kutsvagwa nevebwo vanofanira kuzviziva kuti vagozoziva kuti vana ava ndiverudzi rupi. Asi mwana wangu maonero angu ndokuti vanozviziva kuti wanga akawanikwa nazvitsva naanimal. Kazhinji kana mwana achidzoka achiti jira iri randiremera, ane zvikonzero zvaanopa, mwana wenyu muchimubvunza maakukurukura naye, akati chii chakaita kuti asumuke varambane vaparadzane nazvitsva? Chakaita kuti mwana wevanzi vaparadzane chaakandiudzawo hauzoudzwi zvakadzamaka. Sababa unongoyerurwa nepamusoro kuti wanga asingachagari pamusha, waigara achindirova akatinda kumusha kwako, ende ndamuti hande unozikanwa kumusha kwangu achiramba. Saka inini ndo maudzirwa andakaitwa nemwana wangu kusvika vaparadzana. Panobuda nyaya vanhu tinenge tine mibvunzo yakawanda. Nyaya yazvitsva yazobuda kuti ndo zvaanga achiita. Imi makambobvunzawo mwana wenyu here kuti paaigara nemunhu ndo zvaakanga ari here kana kuti zvinhu zvaakazoita vaparadzana nemwana wenyu? Iye achinditaurira unoti handina kumbenge ndazvinzwa vari pamwe chete
asi vazoparadzana sekuti vakaparadzana vakamboita nguva refu vasati vasvika kwandiri. Waingonzwa, unoti waingonzwa kuti ndo zvinoita murume wake iyeye, asi wanga akangozvichengeta. Yazobudikira yakutaura ndo paakangoti ndaingozvinzwa unoti ndaizenge ndakutomubvunza kuti iwe zviri kutaurika izvi wakanga wagara murume wako achizvita achiti aiwa kwete baba ndakatozozvinzwawo mushure mekunge ndabva pamusha uyu. Pakabuda nyaya pakambobuda nyaya kunzi zvitsva uyu hazvina kutanga akura, vanonzi vachikura aitonetsa vachiba vachiita sei. Sazvinoti pakawanikwa mwana wenyu mimi akanga asina kunzwa nhoroondo here yemunhu waakanga aronana naye. Izvo handichagoni kuziva kuti wakanga, nokuti vanasikana zvavanoita vanongogumira zvavanenge vaona nemeso votonzwa kuti zvakafanira kuti kana anga azvinzwa kana anga asina ina ipapa handichagoni kuziva kuti zvakamira sei sababa. Baba, ndine mubvunzo wekupedzisira maringe nemwana wenyu uyu Efamo uyu. Efamo achitsanangura anotaura achiti mazuva akagara naEnimo aive uromori zvechokwadi. Aiba achimunyepera achiti ndanhonga gold sezvaakazotaura abatwa payo ndaba gold. Nasi uno imi semhuri Enimo haana kubvisa kana nyeu. Muri kusacrifice yenyu kuti zvisinei nekuti mwana wenyu akazvara vana ngavadzokera avo kudzinza ravo. Ichokwadi ichocho. Handina chendinganyaya kuti ndingada kana kuroorerwa kubudikidza nemhuri yekwazvitsva. Chandiri kufarira ndechekuti mwana wangu wakabvako ari mupenyu anofanira kungoraramawo sezvaari. Ivo vekwazvitsva voziva kuti vana vavo vachange vachirarama vari kwavari. Ndo maonere andiri kuita kuti mwana wangu asununguke uye vana ava sevana vagogona kuwana ramangwana ravo kubudikidza nenzvimbo yavachanochengetwa kana kuti yavachanogara. Ndanzwa muchitsanangura muchiti mwanasikana wenyu uyu anove aimbove mukadzi waEnimo zvitsva ane vana 5. Yeben. Zviri kureva here kuti akatanga amboroorwa kumwe ndokuzoroorwa naEnimo zvitsva? Yes, chokwadi chiripo ndechekuti wakamboroorwa. Paakaroorwa kuguruve ikoko kuseparata kwavo handina kuziva. Akazoroorwa naEnimo ndo murume wake wechipiri. Ndokubva ati ndakaita vana ivava 2. Kozoita vamwe vana vaanawo handisofa handisati ndatoona hangu kuti vana baba vacho ndivanani. Ndo maziviro andinoita. Ndofunga nyika yese yanga ichitevera nyaya yaEnimo zvitsva, kunyange pakaenda mai venyika vachienda vachinomuona First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa, vachinomuona vari muchitorongo achitaura zvaakataura zvimwe zvaivhundutsa. Nemakore aazotongerwa aya, imimi paaitaura zvino zvaivhundutsa kudaro mainzwa sei muchiziva kuti ndine vana vake vandiri kutobikira ndichichengeta kunoku? Inini chandakangoziva nechandaiona ndichitevera nyaya yazvitsva, ndakaziva kuti mumwe mabasa ounorarama uchiita panyika oga oga anokuteverera kusvika mukufa. Saka ndakazviziva kuti wanga uri mubayiro wake kuti ndo zvaanofanira kunge achisangana nazvo, nokuti zvaakaita zvinosiririsa nyika uye zvaakaita hakuna anozvifarira. Ini pachangu ndaishuvira kuti vana vake dai vaigona kuchengeteka zvakanaka. Pavana vake apa baba, sekutsanangura kwamaita matsanangura mukati mimi nyaya isati yabuda vana vanga vari right. Haisi nyaya here kuti kana kuchikoro cheko kana munharaunda pane vakavati vana vemhondi zvikavakanganisa zvokuti vana vari kutoda kubatsirwa psychologically kuti vadzoreredzwe pfungwa zvisinei nokuti baba vavo imhondi? Ndinoona sokuti hapana munhu wakambova victimizer in that way, asi kuti mweya zviri mavari. Otherwise mukomana iye ndingatoti musikana zvake pachake handisati ndaona dambudziko rakanyanya, asi mukomana iye ndinoona sokuti hakuna kuti titi zvakatirigwa nezvizvizvi, asi zvakaratidza kuti zvinhu zviri muropa nemuupenyu hwavo. Kana kuri kuti ari kunetsa kudaro, imi muri kuti muri kukumbira makatarisa kumhuri yekwazvitsva, hamusi kuona kunge vana vachanochengeteka. Imimiwo kuti muchichengeta zvaakukuremerai. Tanzwa muchiti muri kukumbira kana vesocial welfare kana hurumende, ikoko vanonochengeteka sei? Muri kufunga kuti voitwa sei vana? Ini mafungira andiri kuita kana sezvo ndangodoma hangu kuti muhurumende, iyo hurumende ine urongwa hwayo wokuziva kuti mwana unoita zvakadai
mwana unorarama neurema hwakadai, misikanzwa yakadai, ndo vanotoziva kuti vanogona kuwana vanovachengeta zvichindirana maringe nokuziva kuti vanhu ivo vanoziva matiritirwo anoitwa munhu unenge ane unhu hwakadai nekudai. Saka ndiri kungoti inini chikumbiro changu kana ivo mother kana vachikwanisa kuziva kuti vangabatsira sei vana ivavo, zvinenge zvandisununguravo inini sasekuru vavo nemwana wangu, kureva kuti techiziva kuti vana ava vapinda muruoko rwokuti vagone kuchengeteka, kuti vazovawo neramangwana, kana kuti mai vacho mwana anova mwana wangu nedzimwe dzenguru ungazowanawo unovachengeta kana ndokunge vazokurawo kana vachengetwa naMwari. Mukwasha wenyu kuti aimbove mukwasha wenyu zvi zvakatongwa asi nyaya dzisati dzapera. Iye zvine zvakatongerwa attempted murder, akatongerwa robbery, akatongerwa rape, avapiwa 89 years. Makore ese achisanganiswa akanga akatodarika makore anodarika 100, asi akazonzi anonogaramo 89 years. Makanzwa sei nemutongo iwowo pamakanzwa kuti ndo makore ari kunzi azogara mujeri? Ini ndakanzwa kuti zvakakodzera nemhosva dzake, asi chinongo vachaingondisuruvarisa ndechekuti ndichawana sei way out yokuti vana vachengeteke. Shungu dzangu hadzinei nemukwasha usina kumbondiona. Shungu dzangu dziri pavana vanofana kuraramawo semararamiro anoita vamwe vana munyika. Mashoko enyu amungade kutaura ekupedzisira zvichida kuvanhu, kuno mumwe munhu izvozvi pamwe nhasi uno atorera kuseni usiku ane mabasa akaoma anga achibata. Mashoko amungade kuyambira vanhu kunze uku, nekuti izvi zviri kuita sekuti zvanga zviri pana baba zvaapa mwana. Mashoko angu endingakotaura munyika ndakamirira sababa vane mhuri ndeyekuti veduwe, kana tiri kurarama panyika tifani kuzviraramira nokuda kwedu, tinofana kurarama kubudikidza naMwari. Hakuna munhu anozvifira kana kuzviraramira kunze kwaiye Ishe. Ndiye anofana kutyiwa pamabasa ose etingabata ekurarama. Tinofana kutya Ishe. Mwari ndiye muponesi wedu. Ndichishuvira kuti dei vana ava vazukuru vangu dei vawana kuchengetedzeka kwakakwana, kokuti nedzimwe nguva muhistory yeupenyu hwavo vangazoziva kuti takambochengetwawo kumhuri yekwamakumbe. Zvikazoita kuti sekuru vangu vati tichitorwa tibve ikoko nezvikonzero zvemararamiro emweya yesvina, imwe yacho inenge ichituma vana kuita zvisina zvakafanira, zvinozopedzisira zvakuitika kuti isusu vabereki tizokundikana kuchengetedza mhuri idzodzo. Saka ndinongosiya mashoko nemhuri zhinji kuti vana vadoko ngavangotorwa ise vana vadoko vawane vanhu vachengeta kuti vazoraramawo upenyu hwakatambanuka. Ndo mashoko angu endingangotaura. Mati mimi kumusikana hapana chamuri kuona, asi kumukomana uyu ndo kuri kunetsa. Zvinobva zvada here kuti vese vobva vangobatanidzwa sezvo vari vana vazvitsva, kana kuti imimi muri kuda help yeuyu anetsa uyu? Nokuti tinoziva dzimwe nguva kune rinonzi jeri revana vadiki riya kuti zvimwe akaenda ikoko anonobatsirika achidzidza okura ari munhu, asi uyu asina hunhu hwakashata hwamuri kuona moramba henyu muchichengeta. Kutaura zvokwadi paidi raMwari ndezvokuti ini ndandiri kumboona kuti vana vese ngavamboenda kumusha kwavo, kana kune kwavanochengetwa vochengetwa vari pamwe chete. Kana vachizodzoka that is kana varikola kuti kwana sekuru handivarambise vana, pamwe kuda vanenge vane maturity level yokuziva kuti izvi ndikadai ndakanganisira sekuru kana kuti ndakanganisira mumwe. By now hapana chavanogona kuziva nokuti vachiri vana vadoko. Ndiri kungoti vese ngavainde vari vaviri. Imi sasekuru maremerwa. Ndo chokwadi, inini sasekuru ndaremerwa. Ndichazvikwanisa. Ende vanhu vekwazvitsva vakandiratidza kuti vanhu vasina kunaka. Vanhu vasina kunaka vakatondifungira kuti inini ndichiti uyai mutore vana vofungidza kuti tinonopondwa. Zvakandiratidza kuti havazivi vanhu vokutombokomuniketa navo kana kutambira chimwe chinhu. Nyangwe dei vaiuya nesomething handaigona kutambira kana chinhu chavo nokuda kwokuti vakandiratidza kuti vanhu ivavo vanhu vasina kunaka paupenyu hwokurarama kwepanyika. Zvamunoziva kwamatotsi haridi kutsotswa, mbavha haidi kubirwa. Ndizvoka zvamunoziva kuti ivo vanoziva kuti mhuri yavo ine nhoroondo yekuponda, saka vanongofungirawo kugaira kana ibaba. Ndinoona sokuti hameno ndingati
havana kuziva here kugara kwepanyika kuti upenyu hunongoshanduka kubhijinuka nguva yose. Uchizviti wakagara zvakanaka havaifanira kupindura mashoko ekuti hatigoni kuya kuzotora vana ivavo, mai vacho ngavangodzoka nawo sinzi ndo vakambondisungisa, kureva kuti vanhu vasina hanya nokuziva kuti upenyu hunofamba sei. Ndinotenda kuti pamwe dzimweni dzenguri vakanzwa neprocedure yatava nayo yokutora chikumbira munyika, pamwe vanozopepuka kuona kuti vakandikangaza, ini vakandirwadzisa. Ndakapedza nguva ndichitaura nawo quite a long time. Madii vasingapinduri kusvika iye nhasi. Inzira dzokuti nditsvage kuti vana ava vangachengeteka sei, zvokuti dei ndiri sasekuru vasina hanya ndaingoti hameno chero akafa ikoko munyika maari kurarama, asi ndakaona kuti aiwa haana chaanoziva mwana mudiki, uyezve mwana wangu unogona kuzorora kana achiziva kuti vana vake vari pakati, pano kuti wazotetereka ari kwana sekuru. Munongoziva zvinoitika ndezvokuti vana vanenge vakuti wanga nyange ukaichengeta nemutoo werudzi rupi, inogona kusaziva kuti ndiri kuchengeteka zvakanaka, anenge achingoona kunge ari kubatwa zviri wrong. But kana mwana wangu akaziva kuti vana vangu vari kunogara kwakati, nenguva yake yaanenge awana kana achinovaona unovaona, handioni kuti unoita zvinhu zvake akasununguka kana inini nendakasununguka. Imi makagara tinoziva zvinowanikwa muvanhu, ukanzwa kuti mwana wepapapo kana kuti mukuwasha wavanoda so vanhu vanotanga kutya. Imimi pazvakazikana kunzi ndimi muri kuchengeta vana vazvitsva kunharaunda yenyu, makagara sei? Ini pazvakasvika, nokuti inini pachangu zvakatobva nekuchikoro zvakuzikana kuti vana ava ndo kwazvitsva. Pazvakasvikawo vanhu vakundibvunza kuti hanzi ari kuti ndoda kuziva kune vana vangu. Takava nokutya kukuru kana hama zhinji dzekwangu dzakadza kutonditi iwe zvinhu zvawakaita izvi unogona kutotiunzira tsvina mukati momusha iwe. Kana munharaunda mandandigere vanga vakutova nekafiye kuti dei pangorega kuwana wamuzivisa kuti vana vako vari kumuzarabani kwamakumbe. Chinhu chakati shoka, uye tata kutongovata tiri alert kuziva kuti anytime kana pakasvika munonoka usiku tata kutotarisa kuti hatifani kumbovhura kana kuti tinotoita zvihuri pamadhozi kuti tizviprotecte, nokuti nhoroondo yake yaitongodzi akangosvika unotongokona kutsvaga minzi dzokuti akuatakei. Saka chinhu chatakatyira kubva kuvana vacho vachienda kuchikoro kuti akazviziva, nokuti ndoziyana zvaitaura kuti kwaari kubvunza kuti vana vangu vari kupi. Saka chinhu chatakatozonzwa kuti abatwa takava nomufaro mukuru kuziva kuti tava vanhu vava free, ndo patakatanga kusununguka. Tataura nemumwe womugari wekuguruve wataona muno muvhurwi, uyo ati akatomboona zvitsva achigeza, akatomubvunza kuti ko vakuru muri kuitei, asati aziva kuti ndiye munhu akanga akanganisa dunhu ravo. Kwasha tauya muno tiri mumvurwi. Kuno kumvurwi makambonzwawo here nyaya yaanimal zvitsva? Ndakainzwa hongu. Chokwadi. Muchinzwa zvichinzi kune kuri kuurayiwa vanhu, kwazosungwa munhu, makanzwa sei? Kutongoziva kuti kune kuri kunzi nhasi uno kwaurayiwa 2, mangwana kwaurayiwa vakati, kwazourayiwa vakati. Aiwa, zvinhu zvaitibata, tainzwa kubatikana chaizvo, dzauraya vanhu. Taitoshaya kuti pangaitwe sei, asi pakazouya masoja nemapurisa akatanga kumutsvaga, takanzokufara nekubatwa kwaakazoitwa. Zvakatifadza, takanzokufara chinzwa dzeirimo abatwa. Kuti vabereki vanga vasuwa nokuti vamwe vaitonorara kudzimba, vakutotiza dzimba dzavo norara vakaungana, dzimba dzemasabhuku. Saka tinotenda nezvakaitika. Nhasi uno nyaya yatadzokera kuno kuMash Central inyaya yekuti vana vaanimal zvitsva pava neumwe apinda mutsoka dzaanimal, akubata mabasa seaibatwa naanimal, atangirira sekutangirirawo kwakaita animal. Ndo nyaya yatiunza kuno. Ndinofunga kuti kana ari kubata mabasa saaibatwa nababa wake, atangidzira ari mwana mudiki saizvozvo, handodaira kuti vesocial welfare vakwanise here kupindira kuti vagone kutora munhu iye vamuchengeti, kana kuti imwe nzira inokwanisa kuita kuti zvigone kudzivirika asati aenda mberi. Ameno ndimunoziva nzira makawanda mokuti anogona kuchengetwa kana kuti anogona kunge achigara imomo. Imi kufunga kwenyu kune zvimwe here zvingaitwe pamwana ari kukura kuti kunyange uri mweya wapinda maari unge unoganuka? Zvida kunamatira
kana kuti kutsvaga zvakawanda-wanda kuti sezvo achiri mudiki zvichida mweya iwowo unokwanisa kupa. Ya zvakuda kune vanoita zvemachechi zvemweya ambobatsirwa pamweya kana kubatsirwa kumasvikiro chaiwo ndononge zvinobatsira asati atsvaga kokuchengetwa zvake zvinenge zviri nani ndoke vanaye vachibvuma. Tichikura nekuziva tinonzwa kuti guruve rino idande remhondoro kune masvikiro ndiko kunonzi kunobatwa chivanhu. Masvikiro hamuna chamakanzwa kuti akati kudii musure mezvese zvakaitwa nazvitsva pamwe zvingagadzirisa upenyu hwamangwana hwevana vake. Masvikiro hapana chandikanzwa zvangu kumasvikiro kuti vakakomenda kuti kudii. Nhasi uno panapa tatina sekuru vari kuchengeta vanava vakuti ini zvandiremera ngatiti imimi dai muri mutsoka dzasekuru ava mwanasikana wenyu ndiye abereka vana nazvitsva imimi maiita sei? Ndaingotora matanho ekuti tigone kuwana kukuvaisa vana ava vabve munzvimbo kuvatsvagira kwakaita sekuma social welfare ikoko ndozvandaitarisira. Imimi munogara kupi? Mvurwi iri padhuze neguruve tiri muno mumvurwi munogara kupi? Inini ndinogara kuguruve munoitwa mugangara village nekwaiurayirwa vanhu nekwakazobatirwa zvitsva muri kure nekure zvakadika kuti pedyo nepedyo zvakadika? Hatina kunyanyosiyana zvedu hapasi parefu sekunyakapupu kunzvimbo yenyakapupu kwaiuraya vanhu achiviga vanhu musango mumakomo chichichichi kuriko kunzvimbo kwaaigara pedyo zvokuti nekumba kwaaigara chaiko chaikuruvinga padhuze handifunge kuti tingangoti zvekuma 4-5 kilometers kubva pedu. Saka imimi nguva yekuti vanhu vakanga vakurarama vakabatira ura mumaoko imimi makararamawo sei? Kunyanya pekuti vanhu vakanga vasingazivi kuti vanhu vari kuurayiwa nani pacha pazobuda vakufungidzira iye zvitsva asati abatwa makararama sei? Isusu asati abatwa zvataita vanhu vechikadzi kunyanyanya vakanga vasina varume mudzimba vainorara vakati unganewo vari chitsama kune mumwe musha wourara ipapo vakawandawo asi vane varume mudzimba zvavairara mudzimba dzavo. Tata kuavoida kufamba usiku vasisaite kufamba usiku. Iye zvino izvi kusungwa kwaaita kubva kwaaita munharaunda yenyu kwafura mhepo here? Pari zvino kunenge kwava nani manje kwafura mhepo zvinenge zvaanani asi sokunzwa kwataita chidzi munin'ina wacho but hatina umbo hwakanyatsa takangonzwa kuti munin'ina wacho anenge akuita zvimwe chetezvo saka hatisati ane umbo hwakanyatsa nezvake munin'ina wacho. Munharaunda umu vanhu vachoyo vekwazvitsva vari kurarama sei? Pari zvino handingazive kuti vari kurarama sei zvangu mararamiro ava handingazive kuti vari kurarama zvakadii. Pandiri kureva ndepekuti munoziva kuti kana muri munharaunda mukaziva kuti vekwanhingi vaivai aiwa avo vanhu vakanaka avo vekwanhingi vaivai avo vanotyisa avo imimi community yekuguruve iyoyo muri kurarama sei navo vanhu vekwazvitsva ava? Taakutongotya taakuona kunge vanhu vekwazvitsva varingori vakangofanana vane mweya wazvitsva wacho vese saka hatichatombovatrust vanhu vekwazvitsva vacho ivavo. Pamanzwa nyaya yevana ava zvakubatai sei? Hongu anga mhosva yababa ka vana havana chavakatadza zvavo asi totonzwa kubatikana nazvo kuti zvauya sei zvakare asi tinongokumbirawo kuti kana paine matanho anokwanisa kutorwa vasati aenderera mberi utorwa matanho nguva ichiripo. Makore aakapiwa iye zvino izvi tikuziva kuti mhosva dzake hasati dzapera. Makore aakapiwa iye zvino izvi aya makanzwa sei muchinzwa kunzi atongerwa dzimwe mhosva idzi makore anokwana kuita 89? Isusu takanzwa kufara nazvo nokuti akaparadza paradza ndoko akaparadza saka takanzwa kufara zvokuti taitotarisira kuti tichangoti ruzhinji raitotarisira kuti munhu achanourayiwa ndozvaitarisira asi kutongoti mutemo zvavene muno maubvume saka tongotiwo kana achichengetwa ikoko panozopera 89 years aiwa anenge anodzoka achembera. Zvitsva uyu munhu atokura hatingati munhu wechidikika uyu ane 35 years saka tikati 35 plus 89 vanhu tiri kunyanyararama kusvika kuma70 muri kutarisa kuti anodzoka here uye akadzoka munomugamuchira here mucommunity yeguruve? Kana achinge adzoka hatigamuchire munhu akadaro uyezve nemakore acho handitarisiri kuti achadzoka kana kuti ana asvitsa handifunge kana kuti anodzoka akasekura asisina simba rekumhanyisa vanhu. Chokwadi
chokwadi anogona kudzoka achembera zvakanyanyisisa kana kusatodzoka ari mupenyu tozvati kutarisa zvitsva ndine pandikasangana naye inini live ndiri kunzvimbo inonzi kwamaurukira muna Mwembezi. Ndakasangana naye pachidziva ari mukakova ari pachidziva pane mvura achigeza akapfeka sheti yewaiti mbawacha sheti yake ndobva yanika nesipo yewaiti yekugezesa ndoziva kuti yanga iri jedi here kana kuti gesha here ndobva atonhingira ndakatomubvunzawo zvangu ipapo ndasina kuziva kuti angasvike nzvimbo iyoyo ndobva ndatomubvunzawo zvangu ndikati makuru muri sei achitanga munhu akaita se akarasika njere ndobva ndatomubvunza ndikati vakuru muri kuita se ndikanzi ndiri kumbogeza panapa ndikati muri vekupi iniwo ndandiri muenzi weikoko ndobva atoti ini ndogara muarea munomu varati ko kana mtigara muarea munomu munoita zvokuwachira kuno kurukova sei pane tumvura takadai sova tumvura tishomana ndatikangori patiendereza so muchirimo ndobva angotanga kuseka zvimwe zvinhu ndobva ndangoti aiwa ndobva ndatoti vandandinawo ndandine mumwe anonzi Shemu akatonditi ndikatoti Shemu munobvumira munhu akadai so kuti anga achiwanika munzvimbo inei sei munhu akadai so amusingaziva musinganzwisisi kuti akamira sei tine nyaya dziri kunetsa ndobva ndatomuvumbura paipai murume uyu ndakazosvika pane mumwe musha ndichidzoka ndakazomuona asisipo ipapo pasara sipo chete pachizobuda mapikisi ake ndakabva ndazoziva ndikati ko munhu ndiye munhu andaita se ndiye munhu andikataura naye musuye ndakutonzi nevamwe wakaita laki kuti hana kujorojodza angadai akaita se angadai akatokuteera panguva wanogara pamwe akatya kuti uri munhurume sezvo ainyanyira kuvakadzi ainyanya kusimba kuvakadzi ndaisatya nokuti nditori nechivindi chekutoti dai tagonawo kumubata taitotyira vana vuva taityira saka ndaisatombomutywa nerimwe remazuva takamhanyisa mumwe munhu usiku panext door pangu hatina kuziva kuti anga ari ani saka takangofungiza kuti anogona kunge ariye taitoda kutomubatawo. Saka mazuva makamuona imi machigeza nyaya dzekureva kwanhu dzatotanga kare dzatotanga asi hapana kuzopera zve2 weeks akabva abatwa kubatwa kwake kwakangotanga kuchiita dutu raibva nekuku richidai richirarisa miti ranga riri serious kusvika tizonzwa kuti zvokuma 3-4 kuti akunzwa nzi zvichaita se arohwa nefuti chichabatwa paruvinga kupinda mugadheni make zvichireva kuti mii munobhilivha here kuti chivanhu chakashanda ipapo mutora nyaya yedutu rakadai so bva zvazodai so munobhilivha here nyaya yechivanhu apa? Handinobhilivha nokuti maitikiro akaita dutu nokuti pakangonzi masvikiro agara pasi vane zvavaronga ndomushure matikazoona dutu iroro richiita hanzvimbo yedu yeguruve tinozvibvumira zvedu tobvumirana nazvo. Ko nyaya yaibuda iye kuti mbuya vake vaita zvemushonga vachiita sei iye zvinezvi muzukuru asungwa haasisimo mucommunity menyu asi mbuya vachirimo muri kunzwa sei muchivaona kana zviri zvechokwadi kuti mishonga yavo ndo yaita kuti aramba asingabatwa? Mbuya vazvidiza ati sambuya hatina yakanyanya navo ambuya kuna mbuya handingape mhosva zvimweni munhu aidzivirira zvake muzukuru wake asi pari zvino mbuya wakuita semishonga yakaexpire sekutaura kwavanga vakaitawo iyo mishonga yakaexpire hazvichashanda zvakapera basa mishonga inoora. Ko kunzwa nyaya yekuti akatotaura kuti ndakamboda kutestawo kuti ndinzwe kuti nyama yemunhu yakamira sei? Ichokwadi pakutaura kwake ndozvaaitaura handanototi ndakambopisa tsoka dzemunhu ndikaita dota racho ndikabika sadza ndikadya hataiziva kuti aizviitire. Mataura nyaya yekuti pamwe anozodzoka imimi munofunga chii nenyaya yekubviswa kwakaitwa death penalty? Kudzoka inini semurume ona ingotarisira kuti mutemo ndiwo unozongoramba naingotarisira kuti aiwa dai munhu yatoita sei dai akakotongohemwa zvake zvakangopera nezvazvo takaziva kuti hapasisina vanhu vogara zvakanaka zviri safe. Kazhinji kana nzvimbo yasvibiswa saizvozvi paideuka ropa rakawanda pachivanhu zvinonzi nzvimbo inofanira kuchenurwa iye zvinezvi kubva zvasungwa zvitsva kusvika iye zvinezvi pane zvakazomboitwa here kuti nzvimbo yenyu yeguruve ichenurwe? Pari zvino hapana zvandati ndanzwa zvati zvaitwa asi tinotarisira kuti nzvimbo iyi inofanira kutochenurwa
masvikiro anofanira kutogara pasi oita uronga kuti vangaite sei nekudekwa kwakaita ropa. Handizivi pamwe zvinenge zvakandiputsawo zvakaitwa asi pane zvinhu pane zvandanzwa. Tiri mumvurwi imomo tabva tasangana nemukoma waAnimal Zvitsva akakura naye uyo ati vachinzwa mutongo wakapiwa zvitsva akatoti mishoma. Ataura akati zita rekuti zvitsva rava kutonyadzisa kana kutaura. Iye pane shungu dzake dai zvaitokwanisika zvitsva asava munhu anochengetwa asi atokandwa kana muasidi chaiko. Ngatinzwei mukoma wazvitsva achitaura. Imimi muri mukoma waAnimal Zvitsva. Pane here pekuti makati dai zita raichinjika ndachinja rangu? Fanike mazano ntonyara kana kuti udze vanhu kuti ndonzi Isaiah Zvitsva. Fanike pakati papa mazano ndoto kana kuti nyepera ndakatichinya vana malaini rekufona. Yoba ndakataura ndatani mazano ndonzi Isaiah Tembo. Ndizvo ndakatotora mumajezi angu kana dzimwe hembe ndakatoprinta kuti Isaiah Tembo. Bozi sene muchari kana kuti utamba nevamwe vanoziva kuti unonzi Zvitsva. Vamwe ntocha kana kwanzi uende kupiwa zita sene machiya kutonyadzisa. Saka kufamba chako chako ngonzi ndivana Zvitsva mhondi na uende kupi kana kwanzi kupo vanhu vanenge kutoniziya vanenge apa makutara neni vanhu vakutoniziya kuti ndini achakati ndebwiti ndiziva kuti handiwe mukoma waAnimal sana famba kwacho kwakunyadzisa. Ndoda kutora mumashure mbichana muchikura nemuning'ina wenyu Animal aive munhu akaita sei? Aiwa tichikura kana tichigara kumusha tagona kuti tichitori tese tagona kutegerwa makata akafanana kana kuti dressa zvinhu zvakafanana asi takazongoshamisika kuti nzoti unhu wakuita kuuraya vanhu kubira vanhu saka zvinhu zvakatotishamisa kuti kumfana uyu mweya wayo wakazompinda. Imimi pakaurayiwa mhuri yekwenyu ina tete vekuti Animal akati vakanga vandinyeya ndichibva ndavauraya. Hamusati maziva kuti ana tete vaurayiwa nani? Makanzwa sei? Muri kuziva kuti munharaunda muno mune mhondi iripo tete vaurayiwa nevamwe vavakaurayiwa navo? Tichisvika ndichitofonera in fact ndichitofonera zvinhu zvaitokachamadza chinza kuti akwa Zvitsva kwabhani kuona mapeto kune vanhu vakati atete vakourayiwa nevana vavo. Tichizosvika kwakareko ndichiona nokuwanda kwavakaita vanhu ndichishamisa kuti shuwa zvinhu zvatoitika naye nekuzoonawo nezvanga vari vanhu vakatoziva kuti shuwa vanhu vaita vaparara zvinhu zvaitochisa. Mamusati maziva kuti mimuning'ina wenyu auraya vatete pamakazozviziva makanzwa sei? Ndiri munhu akabatikana zvoti kana dai kunzi iyeni ndakakwanisa kunzi taonana hatiziva igona kuzoponza mumwe zvinhu zvaidzimba. Iye zvino izvi munonzwa sei kutoziva kuti muning'ina wangu tine zita rimwe chete takakura tese muchiti neconnection naye here kuziva kuti muning'ina wangu? Inini kwandiri handingambonyepe bhozi ini ndiri mwana anenge yakaberekwa kana kuti ndinganyepa kuti hasi kwa Zvitsva pamwe ndigona kunge ndisiri ndino kwa Zvitsva saka handingakwanisa kutaura mwana biyangu kuti hasi kwa Zvitsva saka ndichingoti anonzi Animal Zvitsva ndizvandikwanisa kutaura. Nhasi uno vazvitsva tiri kuno kumvurwi tadaidzwa nasekuru vaimbove vatezvara venyu vanove baba vaEvha Mo uyo aimbove mudzimai waAnimal akakusvarirai vana vaviri mukomana nemusikana. Vatidaidza vabva kumuzarabani vakati aiwa ini ndaita dambudziko paita chirwere chekuti vana ndinavo ndakavatora kumwanasikana wangu asi pane umwe mwana mukomana atfamba mutsoka dzababa vake ava horomori ari kuparapara zvokuti handichakwanisi kugara naye asi ndasimuka ndikabva ndikatsvaga vanhu vekwaZvitsva vanove imimi vana baba vake nana tete vake asi vanhu vekwaZvitsva vati havakwanise vati pamaaudio tikanzwa havakwanise kutora vana havasi kuda kutogamuchira vana ndimi baba vevana. Nyaya dzacho manje apa dzinonetsa kana kuti una munhu achinzi ari kuba kuti unge uchitaura kuti agare naye apa tochitokumbirawo kana kuvakuru vedu vatungamiriri kuti vana zvichiita kuti vagone kutichengeterawo mhuri isenzi inokwanisa kuzenge ichiziva chionekwa zvaine iri kwainenge ichichengetewa zvikutori nani bozi unogona kupesera mavengo muvhirejini afanike manzara vana vari kuba kana kuruva vamwe unogona kupesera mavengo muvhirejini vana vapara mhosva. Makutyawo here sababa? Tinoziva munhu kana wabereka vana vako unongoti ndingadii ndini ndakabereka. Imimi makutotyawo here vana ava? Unipesera kuti uchikawo kabosa ukaona baba vacho vaiuraya apona vana vachinzi vatanga kubawo nekuruva vamwe zvinhu zvinenge zvaakuchisa. Ini semhuri yekwaZvitsva
chakaitika enemo akapara zvechokwadi, akaponda zvechokwadi, akaba, akarepa. Imimi semhuri enemo ava kujera atongwa makore ake, makatora matanho api semhuri kubva pakuwadzana nemhuri dzakaurayirwa nekufambawo semhuri kuti makatora matanho api? Isu hatina matanho atakwanisa kutora because nyaya dzacho kana kunzi anzi aenda kana kukoti hatina chataiudziwa, kana kuti nzwa kuti kana kuti tiziva chana chakaurayirwa hatisi kuziva. Saka isu kana kunzi tingaende kunekumbira sori kumhuri yakaurayirwa hatikwanise because hatisiziva chana chakaurayirwa. Plus inini wacho fanike ndiri ndinokutaura pano ndiri mumwe vanhu anga akaurayirwa naenimo nyaya yekuti akuziva kuti hanzi ini ndakachenjeresa ndaitaura ainzona matv nemafoni kunge ndichitaura sematauriro andikuita sanasi. Saka nyaya yacho kuti uzenge uchizenzi unoimiririra asi hazvikwanise kunge uchizvimiririra nyaya dzayo. Saka nyaya dzakuvengesa mumwe zvichiroti mimi makutomutyawo munin'ina wenyu? Zvanga hakusi kuti ndiri kumucha, asi nyaya dziri dzakuita sei ndidzo dzinenge dzaakuchisa. Ndaimucha zvangu asati abatwa, asi vakazobata zvangu aiwa hakusi ndiri kumucha. Kana paurayiwa vanhu vanotanga kutsvaga kuti mhondi ndiani, pakabva patanga kubuda zita remunin'ina wenyu mimi asati atobatwa, asati ataura kuti ndakauraya zveshuwa, makazvibhilivha here imimi muchitanga kunzwa kunzi zvinenge zviri kunzi ndianymore ari kuita zvinhu izvi, uye paakatanga kutsvagwa mapikicha akutanga kuiswa, makazvibhilivha here kuti munin'ina wenyu? Azvezvi hatinana kana kumbona kumbozviramba because pacho pakaurayirwa natete ndakabvunza kuti hapana tsoka yamaona here, zvikanzi hapana tsoka iripo. Tichionawo tsoka yandakasvika iripo ndichiti tsoka yacho ibva fanovhara ine dhishi, tinotoona kuti tsoka ndeyani. Ndichizosvika ndichionawo tsoka kuti tsoka iyi inenge ndipfeka saizi 12, ndikati hapana mumwe ndiyani nditsoka ndiyaenimo. Plus mushure vainzi vakaonekwa inzi anatete vamunyaya kuguruve, masungiro anga akaita waya madhoo ekumba kuguruve nemasungiro anga akaita madhoo kwakazibvunzana tete, zvanga zvakangofanana. Paibuda zvakawanda, chimbonzaiwa mbuya vanenge vari kuziva, mbuya vane mishonga yavanobata nechichi, imi muchikura nambuya makakura sei? Tingatara kunyepa, asi nyaya dzambuya hatidzisei, nyaya dziri kupisa. Papa ndatozosvika kuripiswa musuno pakatiri manyaradzi nenyaya dzambuya. Nyaya yagogo hatisi. Kwambuya kuri kupisa? Kumagetsi. Ndimi muna mbuya pakataurwa zvakawanda maringe ambuya kuchinzi vanowirirana anymore, kubva kuna baba vaanymore ndivo vanenge vane contribution mati imimi dziri kupisa. Tauda kutaura kuti iko zvino sombuya vari sei? Aiwa ambuya patakaona tiri kumanyaradzo masvondo apera, aiwa ambuya vari right. Aiwa vari right. Vachinzwa makore atongerwa muzukuru wavo vakati kudiwo mbuya, uye imimi muri kunzwa sei nemakore yayo? Aiwa isusu tichinikira zvemakore kana ivo mbuya zvada tinambobvunza zvemakore, isusu tichiona makore aenimo akapirwa nemhosva dzakapara kanyaya makore atori mashoma. Pasi vakatadza dai isusu tangakinzi tanga tiripo vakatonga munhu chinzi dai vakatudza vese ukama chitakauya tavanga takatotaurawo mutongo wataitifungidzirawo ndakatojajawo zvandatifungidzirawo senaizaya because nyaya yacho iri kudzimba nevanhu vakauraya. Fanike kana kuti ufambe so fanike apa nemavhidhiyo atamukutora nhasi kungopinda vanenge kutoziva kuti mukomana wedu ndebhushua ndiyo. Musi waitongwa anymore vamwe taitovemo mudare imomo achipiwa matonga makore ake aiseka, pachiti pakatotaurwa otoseka. Imimi makakwanisa kuona here vhidhiyo yakabuda yaitenderera pachivhitivhiti achiseka kudaro, uye ane history here yekuti njere dzake hadzina kuita mushi? Pape zvekuti njere hatisanyepera kuti njere hadzinoita mushi. Pape takada kuti ari kurwara vanhu vachamuregerera vachiti ari kurwara, uye atori munhu atori nomawo, munhu atori right, akatongatanga zvakasiza zvakaitawo inini ndomitiro wake, asi vanhu vakada kumuregerera vachiti ari kurwara sho vachamuregerera akabuda, uye munhu atori right zvezvakuita sezvekutozviitisa zvi. Ndongonzwa zvangu mavhidhiyo nzi munhu aiseka paitaurwa mutongo wake. Aiwa zvimwe zvezvemadhirama akutoitira kuita atorwara. Alright, nhasi semhuri anymore nhasi onzi aita good behavior kuchere, zvinowanikwa zvokuti kuno munhu anonzi after 20 years anga ane good behavior awanikwa kuti aregererwe mutongo wake asunungurwe auye kumba, semhuri munomugamuchira? Kana kwanzi kutonga kwacho kuzenzi munhu aburitsiwa, aiwa pakati pavanenge vakanganisa bose munhu nemapariro akaita mhosva sese nemuidi yanyanga dai chinzi asokwa zvakanga zviri nani. Papa kana kwanzi uda kukonza musikana utaura ndonzi zvitsva aizaya hakuna anokubvuma, anoona ngokubvuma nguva iyo asokwa zengo chimufonenera yakarejesta onzi zvitsva aizaya
unotobhuroka. Saka isene mya kutonyadzisa uona kana kazinza munhu aburiswa kana isitsvaka ndochinja kugara bila kana Zambia kana Mozambique unotsvaka kugara. Kubva zvasungwa kuguruve kuri sei? Vamwe vanoti kuno kwafura mhepo, vamwe voti kunenge kuri nani. Asi pane vamwe nguva kutaura kuti zvinenge munin'ina wake pane umwe mubvuti ari kuita izvozvo zvinenge zviri kutyisa vanhu. Ngasanga imwe yanguva social media ngasanyeporera kuti munin'ina wake atanga. Munin'ina wangu uye hapana anambonzi atanga munhu atori right akati zvirimira mbeu dzake nezvaari kuita. Aya makuhwa akutaurwa kubvawo eni mabato aiwa kana kuguruva vanhu vari kutofara kana usiku vanhu vari kufamba zvidhakwa zviri kutodokererwa kana kusva kuma4 kunze kuchena vanhu vari kumwa kuchenerwa. Ndinoda kudzoka panyaya yevana nokuti nhasi ndo nyaya yatisvitsa panapa yekuti vana vatesvara muko varemedza havanawo mhosva sezvamurimi kuti hamuna mhosva. Mune pamakambofunga here semuri kuti tisimuke kwakasiyiwa mhozi dzaanimal tibatirane pamwe chete kana kuri kunzi vanhu vari kutorwa nesocial welfare vari kuenda kujuvenile prison kana wherever kwavari kuitwa kana kuti paita ati ndinokwanisa kuvatora ndigare navo. Imimi makamboita matano api maringe nevana vaanimal? Hapana, ini kwandogara indogara area yemutora shanga. Vamwe vanogara kuguruve vamwe vari kwaari tese tiri muguruve. Asi zvakanga iri nguva yezhichaunzi tinganzi tingafambirana. Kufambirana kwengu tenesa bhuza munhu anenge aita vanenge ari strict nebasa rake. Saka umanyuru unoona kuti ivo vanhu vakumboona animal hapana vanenge vachimbotsumudzirawo musoro panyaya animal. Saka unotoona kuti unozongotiwo munhu ngazvionerawo nemhuri yake. Kazhinji vanhu vanenge vaparirwa mhosva kune vamwe vanotosvika kuti gogoi mwana wenyu akaita chakati toda kuripwa. Imimi sofa pane here vakambokuaproachai kuti naimi mwana wenyu musha munomu tikuda kuripwawo? Hapana atauya bhozi ini kwandogara vanenge vanhu ndiona ndichifamba asi kwandogara vanenge vasingakuzivi. Plus pangu kana kuti tisingazivi pangu nevakuru vangu vanenge vakaenda bhozi ini ndiri mwana ndine vakuru vangu vari mashure kwangu kana pamberi pangu. Saka ndiri mwana wakaberekwawo sainiwo. Mashoko amuri kuda kutaura imimi pamusoro pemhosva dzakaparwa nemunin'ina wenyu, pamusoro pevatongi nezvese zvamungade kutaura? Right. Tutanga kuti kune vakaparirwa mhosva naanimal ini ndokumbira kuriregerera. Tinoti sorry nezvakaitwawo nemunin'ina wangu vanhu vaanimal. Ini ndiri mumwe waifana kunge akaurayiona naanimal. Sepakutongwa kwaita nyaya ndinototiwo vanhu vakatadzawo majaji akajaja nyaya. Dai vanga vari vamwe vakatidedzawo kuti zvitsva uyauonewo zviri kunoku. Sashumbakadzi ndiyo ndopa mhosva bhozi ndiyani nhamba dzangu anoziyana neni namukomasilai ndiwo vaenda kukoti vasingandiudzewo kuti nai bhururu yaunzewo zviri kupi zviri kunoku. Iye zvino zvinimbokubatai zvitsva mhosva dzakadzari dzatongwa dzese. Iye zvinezvi akatongwa padare repasi raakatongerwa mhosva dzerape, mhosva dzerobhari nemhosva dzeattempted murder. Idzi dzekuti kune vakaurayiwa dzichatozoenda kuhigh court. For iye zvino izvi makore ake ese akanga akapiwa aitodarika 100 asi nekuda kwekuti mamwe acho aizenge ari pamwe chete ndozvakaita kuti asvike pa89 asi aya ndo angotongwa kudare riri pasi chete remagistrate court hatisati aenda kuhigh court. Saka kuhigh court imimi muri kutarisira kuti zvitongwe sezvakaitwa sei? Tinoziva kuti kune NCID kune kukandwa vanhu muacid uise nyaya dzake ka munhu angasikafana kunza munhu anenge pachichengeta kana kuramba chipuwa chikafu munhu aifana kunge kanzi akakandwa kana muacid chinza kuti totodedzawo kunzi yemone munhu wetu kanda muacid kwozi kuzinza kuti munhu akakandwa muacid zvatisingazive zvekuti mimi mukanzi yenyu mukande sevehukama mumukande muacid motokanda. Ndinekanda bhozi medhemu zvinhu zvikudzimba zvinhu zvikunyadzisa ukada kufamba munzvimbo wamwe wekuchikunongedzawo negotsi kunzi zvitsva uye saka zvinhu zvinotonyadzisa. Saka ini kana kadonzi uya ukande aindokanda munhu muacid. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano yakaoma kuseka nhamo serugare. Vazvicha ndakaona animal asimba kuita nguruve yechirungu akasimaira so handsome yega yega. Vanhu vaitarisira kuti animal zvava mumaoko emapurisa achaonda kana kuisawo pfungwa dzekurigreta mabasa akabata. Asi ari atosimba kuita nguruve yechirungu zvandokutaura. Imimi semhuri muri kuzviona sei? Saka riya riri kubuda rakachena kuti mbu kuratidza kuti agere zvakanaka. Zvinhu zvinedzimba bhozika munoona kuti iye ari kusimba
panguva iye akauraya vanhu muziva kuti sita munhu wagona wararamba mumwe chete naambuya nanasisi nanaamai makutochaungonza kuti zvitsva tisazvitsvanesa takutoraramba mumwe chete nanaamai nanasisi nanaambuya akatibereka akadzi edu takutoraramba mumwe chete takuchau saka munhu akadaro afanira kuramba achichengetwa munzvimbo munhu akadaro anofanira kuenda pamutongo wake kuti mutongo kunzi munhu anochengetewa anofanira kana uchinzi munhu ngaakodzere kukandwa muasidi anokodzera kukandwa muasidi chete toziva kuti nhingi akaita akashayikirawo manje vakaramba vakachengeta munhu apa mutaura kuti munhu akunzi asimba izvi tinodisita kutoonda iye achisimba. Tinoziva kuti munhu kana atorwa nemapurisa amuchizarira ane kodzero yekushanyirwa nehama dzake. Imimi pane vari kumboenda here kunomuona hongu akakanganisa asi hama yenyu pane ari kumboenda here kuti mbuya vakamboti here vane moyo wekuda kunoona mwana muzukuru wavo. Kuna mbuya tinobvira takambofunza kuti vane shungu here donoona muzukuru wavo. Kana iniseni wayo handikwanisi kuona munhu akauraya vanhu vakadai handikwanisi po zvinhu zvinotonyadzisa kunzi ndakwira kana $14 kuenda kusvika kuHarare ndichikwira dai kuri kunzi misakutika munhu wakanzi kuba kuri nane medhemu pane kunzi uri kurepa uri kuuraya zvinhu zvakaipa itawo dzimwe mhosva dzokurinzi kana kutoona kuti pane dzimwe mhosva dzakanaka kunzi upembedzawo pane zvinhu manje kuona uchinzi zvinhu zvakadai wakunzi wamunyangazi zvinhu zvisingaiti. Matauriro amuri kuita muchitidai kuri kana kuasidi akandwe zvichireva kuti mimi pane mutemo yaya waiti anenge auraya aitongerwawo kuurayiwawo. Imimi muri kufunga kuti mutemo iwowo kuri kuti imi mapiwa masimba acho munokwanisa kuudzosa here? Handokwanisa kuzvidzosa because zvinhu zvinodzimba kana ukapinda muHarare memuyemo kana kungoenda muHarare mazano unongonza kana kombi chaicho yauhindi ane mbiri yemusikanza unongonza kuti akombi yazvitsva moisa ane musikanza unongonza kuti zvitsva mona kuti senemu yacho isenemu yanyangara kana ite chakanaka uite chakaipa wangonzi zvitsva saka tichaziva kuti senemu inoitawo pazvinhu zvakaita sei saka kana kufamba so tavanhu vari kunyara kana dzimwe zvinhu zvakanaka zvazvine kuti unogona kukasa kusevhiwa asi ine zvakaitwa nemukomana ika zvinhu zviri kubhohwa zviri kudzimba kuti kukanzi kwashaya munhu anouraya basa rekuuraya vanhu kunokuramuka imimi mungatoenda rekuuraya vanhu kujeri ikoko pane nguva yekuti pakambonzi vanouraya vacho havasi kuwanikwa asi tiri kutarisa nezvakaitwa nazvitsva izvi zvikanzi vanoda basa iri rekuti aitwe hengi ikoko mungatoda iye zvitsva aiwa ndikwanise kumuuraya asi tinoenda kunomukanda muasidi muasidi ndo muri nyore kuti mumukanda aiwa ini zvokuuraya munhu mutemo uchecha undivhumira bhozi tiri babosangano saka kuti tiuraye munhu. Tichitaura nababa vanga vachiti varida kuunza vana vanga vachiti nyaya yacho inenge iri kungonetsawo zvitsva yacho inenge iri kunzi isenemu yekwana amai imimi zvitsva iyi yakamira sei ndo senemu yababa venyu here uye mi muri vechingani mubamana zvitsva? Ini baba wangu ndokutanga kufemiri yekwazvitsva baba wangu ainzi trust zvakasvika 2010 baba waenimo muning'ina baba wangu ndiyo chinaini mbamana baba wangu baba waenimo ndogoto mbamana baba wangu ko tete vekuurayiwa tete vekuurayiwa tichitaura vanenge vari vechi5 mbamana baba wangu vaitove tete chaivo chaivo hanzvadzi yababa vake vakabuda mudumbu rimwe chete ndizvozvo mudumbu rana baba yedu saka zvitsva isenemu yana baba venyu hakuzi kuti ndeye kwana amai aiwa ndiye kwedu isusu kwana baba yedu aisiye kumusha kwana amai